Phyllis Pikitai, the wife of disabled teacher Ronald Orongwa, was arrested at court today for supporting her husband Timber in the Avondale 78. Asiperi mwishe mre Zimbabwe, ndoda kuti ona kuti mukadzi anga akabata placard but the magistrate court muzara nezuro anonzi akasungwa nekuda kwokuti aiwa airatidzira kuti aiwa vanofana kufriwa vana Timber and the 78. Asiperi mushe sabenda mashoko abuda sunga kuti anotiva subscribe or like out on the bell icon. So amuri kuona video pali kwa chenzi Orongwa prosthetic leg was damaged by the police during his arrest on June 16. Like Mugabe's tenure, Mnangagwa's term in office marked by brutality and repression, showing the regime's fear of an unified people and tries to defy accountability. This incident serves as a stark reminder of the ongoing struggle for justice and human rights. Activists emphasize the importance of continuing to show solidarity, asserting that it remains the source of their strength and power. Domashkarubuda pana zvinza aiwa tenya ya Robert Gabriel Mugabe na Idi Mnangagwa dzochungofanana nokuda kwokungoti they are showing brutality pama citizens. Zvinatsokuratidza kuti aiwa munyika yeZimbabwe tine independence zvedu, but aiwa munyika yeZimbabwe vanhu havana kusununguka. Tidze mafundo enyu moti kudii pamusoro pekusungiwa aiwa the wife of the accused activist. Pine comment section medu mutidze mafundo enyu, musano subscribe, kulike, turn on the bell icon.